Maswera sei mhuri yeZimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kako kuuya pane channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinge wagara wakasubscribe, don't forget to like and share this video. Mhuri yeZimbabwe, nhasi takuigirai nyaya inonzwisa tsitsi, nyaya inosiririsa, nyaya yaTapiwa Makore. Mhuri yeZimbabwe, pane information yabuda yekunzi musoro waTapiwa Makore, mhuri yeZimbabwe, uri kunzi wakaendeswa kuMozambique. Zvinonzi Tapiwa Makore Senior akaenda nawo kuMozambique uko aida kunoromba kuti business rake remacabbages risimukire, mhuri yeZimbabwe. Saka vari kunzi musoro uyu akaubhoilisa, vakaenda nawo kun'anga yekuMozambique. Saka kubhoilisa musoro uyu, hanzi vaida kuti musoro usanhuhwe, mhuri yeZimbabwe, usaore, mhuri yeZimbabwe. Saka vari kunzi pavakaenda nawo musoro uyu, n'anga yakanoramba musoro uyu, kana musoro waisakwanisa kushanda for ritual yavaida kuita, nekuda kwekuti musoro uyu hanzi wanga usiri fresh, mhuri yeZimbabwe. Musoro unonzi wakarambwa, mhuri yeZimbabwe. Saka pari kunzi pawakarambirwa musoro uyu, ndopavakadzoka vakarasa musoro uyu, mhuri yeZimbabwe. Vari kunzi vaida kuendesa kun'anga yekuMozambique, saka zviri kunzi ritual yavo haina kubudirira, mhuri yeZimbabwe. Nyaya inorwadza, inosiririsa, inyaya yatatakuigirai muzuva ranhasi, mhuri yeZimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section.